Makadii makadii mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeGokwe. Tafamba tikafamba nematunhu tikasvika kunonzi hanzi kwaSaye hameno panonzi paCornerstone. So tine mhuri yatinayo panapa ndoichatizivisa zvizere kuti tiri kuvillage kwani ichatizivisa kuti zvakamira sei tiri musha wekwani zvakanyanyokosha vatizivise kuti tiri musha wekwani tinzwisise nyaya yavo kuti yakamira sei. Mama makasimba here? Tiripo makadiwa. Aiwa isu tinofara nawo madzudzo amunavo aya. Tiri kutoshaya kuziva kuti zvakamira sei zvinhu zvachona. Tiri kutonetsekawo. Alright, mungatitsanangurire zvii zviri kuitika? Ah, zviri kuitika mumusha medu zvinhu zvakaoma. Ndine mwana musikana andinaye. Mwana wangu uyu anorwara. Kurwara kwaakatanga kuita akatanga achitori akumagrade 7. Chinoitika kwaari ndechekuti anomuka achiti ndinorota ndakagadha ndakagadha chinhu chinenge munhu akaita mhuka akachinja kuita mhuka. Kana Alright, muri kuti mwana anorota akagadha kana kuti akagadhwa? Ndinoda kuti tinyatsonzwisisa kuti muti chii. Zvaanoita anenge akachinja anorota akachinja kuita mhuka handiti akachinja kuita mhuka kudaro asi anenge akagadha chinhu chinoita kunge chi chinoita kunge munhu chaasinganzwisise kuti chii. Okay. Ipapa izvo zvaakura kudai so kana zvinoita vamwe vana zvekuti vanoenda kunguva yavo haasati ambozviita nemakore aanawo haasati aenda kunguva yake saka zvinhu zvinondishungurudza izvozvo. Ipapa akaenda kubasa akatodzoka kubasa nenyaya yekurwara ikoko. Saka inini ndakazofambawo ndakazofambawo nenyaya yemwana ndikazoona zvandakaona ndikaudzwa zvandakaudzwa ndikaita zvandakanzi ndiite. Ndosaka mazosvika pano muchionawo mashura ari pano. Alright, ndingava nekusanzwisisa zvakakwana. Nyaya hombe kutsanangura kwamaita kunoratidza kuti mukutiudza nhoroondo yeupenyu hwenyu. Taida kuti mutiudzewo kuti nyaya chaiyo chaiyo yazoita kuti nhasi hamuzoti ah rega titsvage vanhu tinzwe zvakamira sei zvakamira sei. Mutiudzewo nyaya yenyu kuti yakamira sei. Zvii zvanyatsoitika? Nhasi taona chishamiso chatisati tamboona. Natete vatinogara navo pamba pano. Tangono pane rusero nenyama iripo nehari nezvimachuma ndozvatishamisa kuti ko izvi zvabvepi. Ndozvatishamisa izvozvo kuti zviri kubva kupi. Ende zvaigara pai because tinogara tese natete asi zvandaona izvi handisati ndambozviona mumba. Alright, mukumwe kutaura muri kuti chinhu chakavanzika chamaona nhasi. Chokwadi. Eish. Ko vamwe vana baba vepamusha panapa varipi uye zvakamira sei? Tangoona muri madzimai ari pano. Ana baba havapo vari kuHarare saka tatovafonerawo tichivaudza saka vatori munzira pamwe kuuya vaonewo chishamiso chataona ichi. Alright. Ndingada kuziva muri musha uno panonzi pani? Pano panonzi paSibanda. Alright, alright, alright. Ha, zvakaoma. Zvinhu zvatasangana nazvo mhuri yeZimbabwe. Ah, ini handisati ndambozviona mukati mekurarama kwangu. Kutanga kusangana nazvo muzuva ranhasi. Saka mama, pamataura nana baba vati chii? Chingava chimwe chinhu chinobatika chekuti dambudziko renyu ringava rinopera? Ana baba vangoti tiri kuuya. Vari kutotinonokera ana baba ivava, vari kutotinonokera vada kumborohwa. Nguva yese ina ndichitambudzika stereki. Nguva yakareba mhani, zvanyanya izvi, zvanyanya. Zvanyanya, handichadaba. Vari kunonoka ana baba ivava. Ah. Saka munoziva mabhazi ekubva kuHarare kusvika kuno kunombotora nguva. Saka ndivamunzira vachasvikozvitorosei pavachasvika. Asi zvinhu zvekutondishungurudza kuti handisana kuona zvinhu zvakadai muupenyu hwangu. Ya, zvakaoma chokwadi. Zvino apa tikataura tonzwanana. Mai atete. Tambudzai. Ngavataure, ngavataure. Eish. Ngajora mwa. Chii vaita sei? Ngaiwe zvienzo. Apo vanhu vari kutaura vanhu vakashaika kudhara, mazita avanhu vari kutaura vanhu vakashaika kudhara. Godfrey. Vese avo. Ava vanga vari sekuru, sekuru Godfrey vakatoshaya last year. Eish. Ya, zvakaoma. Ya, muri Zimbabwe muri kungozvionera hey. Zvinhu zvinotyisa kusangana nazvo. Kuti umbozvifungira kuti ungasangana nechiitiko chakadai so hey, ah zvakaoma. Hey. Ya, tanzwa kutya. Zvinotyisa zvikuru. Eish. Apa Harare manje kusvika Gokwe. Ah, vanhu vanonga kutobata mabhazi eusiku chaiwo kana tosvika mheno pamangwana makuseni. Eh, vanosvika pamwe vanogona kusvika mangwana kuseni. Eish. Asi nezvatiri kuona izvi handifungi kuti pamusha pano tichagara zvakanaka. Because ndaona zvandisati ndamboona. Ya, zvakaoma. Zvakaoma. Muri Zimbabwe muri kungozvionera. Ndonyaya yatanga tinayo nhasi. Musha matokwa Sibanda. Oh, yeah. Zvinhu zvinotyisa zvikuru. Zvinokatyamadza. Ya, zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe ndizvo zvatatinazvo muzuva ranhasi. Tichange tichikuzivisai kana pane zviri kuteera zvichaitika. Hamunonge mazondiudza kuti maenda kwamakaenda maybe mumwewo angave nekuda kuziva because vanhu takasiyana uyezve vanhu zvinetso zvinotinetsa muupenyu zvakasiyana. Saka mumwewo akafananawo nemi mudambudziko raainaro pamwe ari kutambudzwa nemwana sezvamukureva. Saka mungatiudze here kuti makaenda kupi? Inini ndanda kungoenda kumapostori. Ndakazoonawo vakandiudza veukama vakaonawo vhidhiyo kubasa. Vakanditi mbofonaiwo nhamba idzi. Ndobva ndapiwa nhamba dziya dziya ndobva ndadzifona. Vekuzimuri kunonzi kuZimuri vasekuru Makuriri ndo vakandibatsira. Alright, saka mabatsirwa makanzi chii? Ndopatakazoona zvese izvi zvakuitika izvi. Teta taifunga kuti vaizviti vanorapa vana vaitokwesha vana nhumwa. Kana paitouya vana vachiuya nevana vavo vachikweshwa nhumwa. Asi vana ava chaizoshamisa ndechekuti vaizofa vana ava. Saka vanhu vazhinji vaitofunga kuti vanobatsira. Kana neniwo ndaitofunga kuti tete vanobatsira vanhu. Kureva kuti vana venyu makatomboendesa kunobatsirwa naatete. Chokwadi. Vanobatsira chii vachitadza kubatsira inini muzukuru wavo? Vanobatsira chii chavanobatsira? Imi mama munopinga futi. Chii chavanobatsira ivava? Eish, manje ungabva wadaro kuna mai vako. Vanobatsira chii chavanobatsira? Eish. Yai. Vari kujaidzwa mhana. Vanhu vari kuchema avo, muri kuvanzwa. Muri kuvanzwa. Nguva yareba stereki tichitambudzika. Ndibatsirei. Ya, zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe chiri musakasaka chinozvinzwira. Mukaona zvinhu zvakuitika nemutoo uyu kureva kuti nguva yareba vanhu vatambudzika. Saka ndizvozvo zvanga tinazvo muzuva ranhasi. Ngatisanganei muzvikamu zvinoteera.